tipe simba rekumira nemimwari nekuti mimwari hamungatombonyadziswi vanotarira kwamuri mwari havangatombonyadziswe tibatsirei mwana wamasimba ose patinoreva mwari tisimudzire meso edu kwamuri nekuti ndimi muvambi nemukwanisi mwari ndimi munozvigona nekuti shoko reinotaura kuti ndimi wekutanga ndimi wekuguma mwari nekudaro hakuna chinokundikana hakuna chinokundikana pamberi penyu nekuti muri mwari wamasimba ose randerevosvimandiya reketerevosanda mareterevosvimandiyenhaya kiyena mareketerevosanda nariyetaretererevosha muri mutsvene baba makatendeka tibatsirei mangwanana anokuvimba nemi tibatsirei mangwanana anotivimbe nemi mwari patinochema tivimbe nemi mutsvene patinorwadziwa baba tinyaradzwe nemi mwari patinorwara baba tivimbe nesimba renyu nekuti ndo rinoporesa mangwanana ano riyaterevosandaya kiyena marekenderevosanda riyaterevosimanderevosandaya kiyena mareketeteniyana ribababanderevosvikaya kiyena ramakautsumaya ribababanderevosvimaya liyetareterevosanda mariyaterevosvikandiyena mautsukunerevosandiyena rebeketerevosiyana linana nderevosandara vakautsuma riyatetenerevosvimaya munaniyena riyaterevosva manderere riyaterevakautsiya liyataterevosvikandiyena rebenderevosvikandiya raterevosandara vakautsumaya kiyenananiyenaravausuma mutsvene makatendeka tibatsirei mwari wamasimba ose tifambe mukuvimba nemi tibatsirei mwari wamasimba ose tirege kuvimba nenyanga tirege kuvimba nemaprofita tirege kuvimba nenhombo asi tivimbe nemi mutsvene nekuti mamuri ndo mune simba mamuri ndo mune kukundiswa mamuri ndo mune kugoneswa mamuri ndo mune kurwirwa hondo randerevosvimandera makausiya ribababanderevosvimaya arieta nerevosandara vakautsa tipei simba mwari tigone kuvimba nemi mangwanana ano takutendane yamutsvene makarurama imi mwari makatendeka munoshamisa mazvita mangwanana ano muzita rajesu amen amen Amen. tikupfuurira mberi nekunamata amen toda kunamata kuti ruoko rwamwari rutibate gore rino amen toda kunamata kuti ruoko rwamwari rutibate mukati megore rino vamwe tine zvatakashuvira mugore rakapfuura zvisina kuitika asi mangwanana anoda kuti tinamate kuti mwari kana ari 2026 uno ruoko rwenyu ngarutibate ruoko rwenyu ngarurangarire kereke ruoko rwenyu ngarurangarire mhuri dzedu nyasha dzenyu mwari dzitibate kana muri mukati megore rino pane zvinofanira kuti zvimwe zvacho tisiye pane imwe tsika yatinayo vatendi sevatendi yatakajaira tsika yakaipa yatakafamba nayo kumashure uko toda kuti mwari wamasimba ose vatibatsire mangwananano tinyengetere kuti mwari ruoko rwenyu ngarutibate kana zviri zvivi zvakanamatira upenyu hwedu tinoda kuti mwari wamasimba ose ruoko rwenyu ngarutibate mangwananano zvivi zvirege kuteerana neupenyu hwedu zvakaipa zvirege kuteerana neupenyu hwedu saka mangwanana ndoda kuti tinamate kuti mwari ruoko rwenyu rusina kupfupikiswa ruoko rwenyu rusingakundikani kubata mumwe nemumwe ngarutibate mukati megore rino rifambe nesu baba muzita rajesu ndinonamatira nyasha dzeruoko rwenyu baba tibatei mukati megore rino mutsvene ruoko rwenyu baba ngarutibate paupenyu hwedu ruoko rwenyu ngarutibate baba sekereke mwari wamasimba ose makatendeka munoshamisa shoko renyu rinotaura kuti zvinhu zvose zvakaitwa nemi uye zvinhu zvose zvinogonekwa nemi tibatei neruoko rwenyu baba mutivhumbamire nyasha dzenyu baba mukati megore rino dzifambe nesu tivhumbamirei baba neruoko rwenyu rusina kutongopfupika mangwanana rune zita rajesu tinonamata sekereke baba tinoda kubatwa neruoko rwenyu sekereke baba tinoda kubvumbamirwa newe mutsvene kune hondo dzakawanda dzinomuka baba tinoda kuti ruoko rwenyu runge ruri pamusoro peupenyu hwedu kune zvakawanda baba zvinosimuka baba tinonyakumbira nyasha kuti ruoko rwenyu baba ngaruve pamusoro peupenyu hwedu ngatichengetwe nemi baba tirwirwe nemi sekereke baba tinoda kufamba munyasha dzenyu tinoda kufamba tichitungamirirwa nenyasha dzenyu imi mwari wamasimba ose tinokutendai tivai shongo yegore pausiku hwatinofamba shongo yemoto baba masikati patinofamba tinoda kuchungamirirwa newe mutsvene reterevosimanderavosiya niyaterevosanda
tinoda ruoko rwenyu Mwari wamasimba ose mangwanani ano riatere mosanda riandere makautuma riandere mosanda makautuma ndiena riatetenere mosimaya kiena marekenere mosanda riatere mosika ndiena mareketere makautumaya riatetenere mosika riandere makautuma ndiesa rinanana ndere mosanda riatere makautuma ndiena pane zvose zvatinosuwa ruoko rwenyu Baba ngaruve pamusoro peupenyu hwedu pamadecisions ese atichaita ruoko rwenyu Baba ndiro ngarichiuya pachitungamirire randere mosimandara riandere tere makausa nerene ndiena makautuma riena nandere mosimandiena rebebe tere mosikaya marikiena rabakausia niatetenere mosika ribaba banere mosandara mariekendene ndia ribaba batere mosima liana nene mosina likaterere ndiesa mariandere makautumaya ribaba batere mosanda rinana ndere mosimaya lisewemba ino Mwari uyai mutibate neruoko rwenyu imi makatendeka imi munosamisa musaruka wekarekare muridzi wekereke inodzimi muridzi wevanhu dzimi mutsvede ruoko rwenyu ngaritifukidzire ruoko rwenyu Baba ngarititungamirire pakupinda nepakubuda ribaba bandere mosimaya kiena mareketere bosa nanendere bosa ndarabosi natieta tere bosa anenendere mosimaya kiena nandienara rebeketere mosima kiena marekenere mausuma rinananendere mosimaya rabatere mosima ndiena rigatatere mosanda nakiena mareketera niatere mosima ndiena mariatere mosanda rabakautuma mutsvene makarurama mutsvene makatendeka Mwari ruoko rwenyu Baba ruoko rwenyu pamusoro pekereke ruoko rwenyu pamusoro pemhuri dzedu nyasha dzedenga ngatitifukidzire mutsvene rababa ndere mosima niatere mosikaya mareketetenere mosia mariandere makautuma riandere mosandara makausia rinanandere mosimandienda reketere mosimandera ribaba bandere mosandara makautuma muri mutsvene Baba makatendeka tinokutendai mangwanani ano makarurama tinotenda nyasha Baba tinotenda kuti ruoko rwenyu Baba ari kuzotisiya mutsvene munofamba nesu Mwari mutitungamirire murimi musharukwa zita renyu rirambe richingokudzwa Mwari makarurama makatendeka tinokutendai mweya mutsvene zita renyu rikudzwe nekuti muri mutsvene muzita raJesu amen amen tinopfuurira pamberi nekunamata amen toda kuti tiite imwe prayer point yekuti never give up amen toda kuti namata kuti Mwari vatibatsire kuti tisaite give up amen asi Jehovha ndiye Mwari anotirwira hondo Jehovha ndiye Mwari anotigonera iye ndiye anotipa simba rekutsunga shoko rake rinotaura kuti simba utsunge mwoyo never give up muupenyu hwako mudikani amen kana ari 2026 unoona kuti tisvike patinonamata kuti Mwari tibatsire kuti tirege kudzokera kumashure Mwari ngavatibatsire tirege kuita give up kana upenyu huchinge hwaoma hanzi Isaiah 40:28 inotaura kuti iye Mwari wedu ndiye Mwari asingaperi hanzi Mwari haazii Mwari haanete Mwari anoramba aine simba ndiye Mwari anoramba aine simba rekutikumbisa nekudaro mangwanani anotoda kukurudzira mumwe munhu kuti rambira uri pamabvi rega kusara rambira uri pakunyengetera saka toda kuti namate kuti Mwari vatibatsire kuti Mwari zvatichafamba 2026 uno Mwari vatipe simba rekuti tirege kurasa moyo Mwari ngavatipe simba rekuti tirege kuita give up amen pazvinorwadza pazvinochemeta toda kungoti Mwari vatibatsire kuti Mwari mangwanani anotipei simba rekuti tirege kuita give up ngatirege kuita give up kunamata ngatirege kuita give up kuita zvakanaka ngatirege kuita give up pakutsvaka chiso chaiye Mwari saka mangwanani anosekereke toda kusvike patinonamata kuti Mwari tibatsirei mumwe nemumwe Mwari ngavarambe vachimbotipa simba Mwari ngavarambe vachimbotipa tariro hanzi ivo vanotipa mugumo tariro yavo haitongonyadzisi saka mangwanani andorasvike patinonamata kuti Mwari tibatsirei tirege kuita give up